Mangwanani vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Kana muri interested nekuteerera zvimwe zvirongwa zvatinoita kune mamwe machannels panapa paYouTube, malinks acho kumachannels iwawo, they are in the description box and also in the comment section. So just hit on those links and automatically you'll be taken to that channel, and just subscribe also to those channels. Regaiti vatapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Anzi, hello mukoma, please post for me. Nyaya yangu yakamira so. Inini mukukura kwangu ndaigara ndichirwara. Ndakazosvika pakunyora form 4 yangu, but muviri wangu wainge uri muviri wekuti waisanakidza. Ndiri munhu wekuti andikure semakuriro anoita vamwe. Ndakati ndiri form 4 ndakabva ndazotiziswa nemurume wangu, ndikabva ndauya naye kuno kuJoni. Saka chaindinetsa ndechekuti ndaingogara ndichirwara. Apa murume uyu ainge achishanda, but the moment yaakangonditizisa basa rake ndokubva rapera. Iniwo saidi rangu, baba vangu murume uyu ainge anditizisa vainge vasingatomudi zvachose. And also after zvinhu izvi zvaitika, inini nemurume wangu takabva tava vanhu vekuti taingogara tichirovana each and every day, but murume uyu ainge achindida zvekurevesa. But ndaiti kana ndikafona kumusha ndichiudza baba kuti ndainge ndarohwa nemurume, baba vaibva vati izvezvi ndiri kuenda kunokutumira mari kuti uuye kumba. Saka inini ndakazosvika pakuvenga murume wangu, ndikabva ndati handichamudi, ndokubva ndamusiya, ndikabva ndatowanikwa neumwe murume uyu akandiwana, ainge achishanda zvakanaka, but the moment yandakatanga kugara naye basa rake ndokubva ratopera. Izvezvi tiri kutambura, hatina kana pekutangira. Kana tikabata mari iya inongotsakatika isina kana chainenge yamboita. Kuti titi mbereko yacho yakabva yatoramba kutobata zvachose. Apa ndiri munhu wekuti ndinongogara ndichingovaviwa kumusana kwangu. Ndakambozamawo kufamba ndichida kuzvisecha kuti kochii chiri kumboitika pandiri, but zvakabva zvabata kumba kwedu. Kana uri munyama uri pandiri handitauri. Hapana pandinoti kana ndikafamba ndinoonekwa sekuti ndiri munhu. Vanhu vaMwari, please ndibatsireiwo. Ndinoshoverawo kuti ndifanane nevamwe vana vevamwe vanhuwo. Ndinodawo kuzodzi ndinzi ndabatawo mwana mukati mekurarama kwangu, upenyu hwangu ukwanise kusununguka. Murume wangu nditori nechishovero chekuti dai akwanisawo kuwanawo basa, kwete kuti arambe ari chiseko chenyika sezvaari kuita izvezvi. Apa ndakasiyana nemurume wangu wekutanga nenhau yemunyama iwowu. Please mukoma, kana mukazoposta nyaya yangu ndinotifaiwo ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Ndo message yatakatumirwa naHaidi is also looking for help. Nyaya yedu inotevera vedare yakamira sekudai. Pane umwe muteereri akasenda WhatsApp message akabva ati, vahanzvadzi, ndiri kukumbirawo kuti mutitsvakirewo help. Baba vedu kwese kwatiri kufamba vari kunzi vane nyoka yavo yavanogara nayo, but nyoka iyi kuti inzi yaurawa havadi. Mama vakamboita sekunge vainge vamboda kuita serious nezvekunamata, but from there on mama vakabva vangogara pawheelchair. Mama vakazoti baba vasipo vaenda out on a business trip, ndokubva vadaidza vamwe vanhu veparks and wildlife kuti vauye kuzobata nyoka iyi, but nyoka iyi yakabva yashayika. But tichikura mukomanashi each and every day nyoka iyoyi taitoti titiione. Sometimes waikwanisa kuti uchibva kuchikoro wosangana nayo iri pagedhi yaisambotiza, yainyatsokudzokera muyadhi zvakanaka. Sometimes waikwanisa kutoiona iri pamusoro pemba ichitovandira zvayo zuva, yaisambovhunduka kana munhu. Nyoka iyi mukomanashi yakazovakirwa 3 rooms nababa. Mama vakanetsana nababa zvisingaiti kuti inyoka rodzwai yamunoda zvakadaro, but mukutaura ivo baba vaibva vati this is my first born, ndiyo inochengetedza pamusha panapa. Kubva tichikura mukomanashi baba vedu vaita zvekupfuwa huku, but vaingova vaine huku dzavo 3
and huku idzi each and every day dzaikandira mazai, but tumazai twacho tunenge turi tutikitiki. The next day kana ukazoenda ukanotarisa muchirugwi waiona musina kana zai, ameno kuti mazai awa aenda kupi mukomanashi. Huku idzodzo dzakasvika pakuchembera, but dzaingoramba dzichingokandira each and every day, dzaisambodarikidza kana one day. Now baba vakazovakisa kamwe kachirugwi. Muchirugwi imomo vakati varoda kutanga kaproject kemabroiler. Baba vangu zvavanoita ndezvekuti vanoenda vonoplacea order yavo yemabroilers, then mabroilers awa sometimes anouya ari ma1 day old chicks. Asi mukomanashi panozonopera 2 weeks huku idzodzo dzinenge dzakamuka, but kuti uone kuti huku idzodzo kana dzafa vanodziisa kupi hatitombozivi. Huku dzacho hadzitengeswi, hadzidyiwi, dzinongosiiwa dziri muchirugwi imomo dzichingofa one by one. Kana zvakakwidza zvababa vedu mukomanashi, garden boy anotishandira kana akangopinda muchirugwi imomo anonzwa nekutukwa. Ivo vega ndivo vanongopinda muchirugwi imomo, but kana vakafara baba vanototi mwanangu handei unondibatsira kuchirugwi. Mukukura kwedu mukomanashi tiri vanhu vekuti handirangariri any day rekuti takanzi tikumboendawo kumaholidays tichinoshanyira dzimwe hama. Mukomanashi baba vangu mumhuri ndivo vane mari yakawandisa, but hama chaidzo kuti dzinzi dzinouyawo pamba pedu dzichiuya kuzovhizita vanongouyawo pano nepapo. Most of the times vanhu vanozotouya kuna baba kana kuri kunzi vanenge vapererwa vachitotsvakawo help, but baba munhu wekuti haana kana communication nehama. Mukomanashi tinongorarama tiri inini, hanzvadzi yangu, sister yangu naamai vangu. Hatina any other relationship nedzimwe hama dzedu. Ininiwo side rangu handina kumbogara ndapinda mumarriage. Ndiri munhu wekuti kana ndikangonyengwa nemunhurume, the moment yandinongosangana nemunhu iyeye pabonde ndinobva ndatorambwa. Munin'ina wangu I can see kuti she is following the same path, because recently akangomitiswa kunoko kunyika kwatiri kuno. Baba pandakavaudza kuti inini ndava kuda kubuda muZimbabwe ndimboenda kunotsvakawo zvimwe zvinhu kunze kwenyika, ivo vakangonditi muchadzoka musina kana chamuinacho. I have built this great house for you but you want to abandon it. Why? Muchadzoka musina kana chamuinacho. I'm not giving you my blessings. Hanzvadzi yangu mukomanashi ndiye ari kuZimbabwe. Ndakazotoudzwa one of our neighbors kuti ko madi maitira hanzvadzi yenyu plan mamuendesa kurehab, because kunoko angova munhu wekuti ava kungoraramira doro nezvimwe zvinhu zvinodhakwa. On the issue of my mother, I was so surprised kuti mama vakatombowira muswimming pool, but lucky enough maid wedu akabva akasika akazviona kuti mama was missing in the house, ndokubva amhanya panze ndokuona mama vatowira muswimming pool, but vainge vawira kushallow end. Iye achiexplain anoti aitova ari busy achiaina hake, then mama hanzi was just behind her back vachiona TV, but all of a sudden hanzi akangonzwa kuti dai ndambobuda panze ndarohwa nemhepo, ndokubva aona mama vachinowira muswimming pool, ndokubva adanidzira kuna gardener wedu, ndokubva vaita pull out mama, but daddy was never even concerned about the whole situation. Vakatoblema maid kuti hanzi ndizvo zvandakakutsvakira izvozvo zvekuti upote uchitarisa kuti madam vanenge vari kupi at all times. So this was the back story yandakatumirwa navahanzvadzi vedu ava, ndokubva vazondiedha kufamily group yavo kuti ndikwanise kumbovayananisa nababa vavo. Then ivo baba in his defense vakabva vatumira a WhatsApp voice note randakazotaipa. Vakati vana vangu vari kundipomera kuti inini ndinochengeta nyoka. Yes, ndine nyoka yandiinayo, but nyoka iyi haisi yeurombwa, it is just a pet. Nyoka iyi ndakaitengeserwa neumwe murungu. He was one of my business partners. Akabva andiudza kuti iye ane imwe nyoka yake inochengetedza pamba pake, mhando yeking cobra. Hanzi nyoka idzi dzinogona kutrainwa in such a way yekuti dzinotoziva kuti kana pamba pakapinda umwe munhu, especially kana iri mbavha, inobva yaataka munhu
iyeye. Vana vangu are just being uncivilized ende vanhu vekuti vari kupfurirwa nemaprofita vachiudzwa kunzi baba venyu vane mari ende mari yavo inobva panyoka yavo, but that is not the case. Chakaitika ndechekuti somewhere in 1994 ndakatenga nyoka iyi mushure mekunge ndafarira kugara hangu nenyoka iyoyo, and also after ndaudzwa nyaya iyi neumwe murungu yekuti nyoka inokwanisa kuchengetedza pamba pako. At that time tainge tichigara kumabvuku, so ndakabva ndatanga kushungurudzika nekugara ndakavharira nyoka yangu because ndainge ndisingadi kuti vanhu vaione, nekuti ndaitya kuti kana vanhu vakazoona cobra iyi vaisazonzwisisa kuti this was just a pet. So ndakazoti ndashanda ndikabva ndatenga imba kuno kuGun Hill, ndikabva ndatanga kuvakirawo nyoka iyi imba ende ine 3 rooms zvechokwadi ndimo mainogara. Vana vangu ndakavadzidzisa up to university. On the issue yekuti vana vari kuchema nekuti havana relationship nehama dzavo, isusu originally my father was from Malawi. Amai vangu nababa vangu vakabva kuMalawi. Pavakauya kuno kuZimbabwe vakabva vaita inini neimwe hanzvadzi yangu yakashayika, saka hanzvadzi yangu iyi yakabva yazowanikwa. Kubvawo zvakangoshaya hanzvadzi yangu ava vazukuru vangu vanongonditsvaka kana kuri kunzi vanenge vaine maproblems avo. Hapana pandikafamba ndichitsvaka vana vevakwasha, saka vana vangu ava nemukadzi wangu ndidzowo hama dzangu muno muZimbabwe. Chiri kundirwadza ndechekuti vana vangu vari kuda kuuraya nyoka yangu, ende handisi kuziva kuti ko nyoka iyi yavakonesei mukati mekurarama kwavo. Ava vasikana ava vakamitiswa in such a way yakandibowa. Ndaitova neshungu dzekuti ndaida kuti vaenderere mberi nechikoro, but vanhu vekuti vaida zvevanhurume. I tried to discipline them, but ndakakoniwa kuvadisciplina. Humwe hwacho hutori urombe, especially pamukomana uyu. Haakwanisi kunzwisisa kuti mari inoshanda chii. Evil, they just expect kuti I have to keep on forking out my money and giving them each and every day. Ini ndiri kuda kuti by the time yandinozonzi ndafa vange vari vanhu vekuti vanokwanisa kuzvitsvakirawo mari. Uyo musikana uyo mukuru akangoti achingopedza mastudies ake akabva aenda kumhiri kwemakungwa and achishanda as a nurse aide, but munhu wekuti the moment yaakangotanga kushanda ikoko aingoisa macomplaints hobo kunoko akuzororwi, kunoshandwa, mari yacho ishoma, I want to return home. You won't even believe kuti inini ndini ndainge ndichitomutumira mari ari ikoko instead of her sending us money tiri kunoko kuZimbabwe, but it was the other way around. Kusvika ndazomuudza kuti chidzoka kumba ugare kuno kuZimbabwe tione imwe plan, but the moment that she touched down in Zimbabwe akabva atanga kutondishoropodza achiti inini ndini ndakamukonesa upenyu hwake hwekunyika ikoko kwainge aenda. Now paakazoti ava kuda kuenda kuSouth Africa, I had no choice. Ndakamuudza kuti this time around I am not going to give you any of my blessings because already vana vangu inyope. Kana kuri kunzi vari kuno kumba kuma holidays, vanhu vekuti kana vakakurura chaanenge akurura anongochisiya ipapo. Even mu toilet ndakatoisa a signpost yekuti please remember to flush the toilet when you finish. Nenhau yekuti vana vangu vanoti kana akapinda mu toilet they don't even bother to check kuti zvacho zvaanenge aita zvaenda here, vanongoita iya inonzi flush and go. And the next time paanozoda zvekare kuzoshandisa toilet iyoyo, kana akaona toilet iyoyo ine tsvina, they won't hesitate kuya mubedroom mangu vobva vasiya vashandisa toilet iyoyo and they don't even clean it. Inini ndini ndinozototanga kucleana. Ndakarova, ndakadisciplina, ndikasvikawo pakuneta. Kana ari uyu mukomana ari kunzi mishonga yangu ndiyo iri kumukonzeresa kuti aite madrugs, ask them kuti mbanje dzacho akatanga kudziputa ari grade
ani. Akatanga kudziputa ari grade 7. Aiti kana akabva kuchikoro aibva adya rino zemukonde resadza, and they would actually laugh at him instead of giving him discipline. Ndaiti kana ndikada kumudisciplina ndaibva ndaitwa munhu ari bad. From there on akabva atanga kunwa doro, vachienda kumaclubs, sometimes vaita zvekutobuda nepawindow vozodzoka makuseni. Zvese izvi ndainge ndichizviona, but vana vangu vakarererwa mumaoko naamai vavo. Now that vakura vava kundiona as if I was the bad person. Pamwana wangu uyu mukomana I tried, ndakatomboshandisa maconnections angu kuti mwana wangu uyu mukomana ajoine Zimbabwe Air Force neimwe recruitment plan yainge ichiitwa panguva iyoyo, but akangojoina ndokubva atotiza. Now he's stuck, his life is not going anywhere. Vava kundiblema kuti mishonga yandakabata ndiyo iri kukonzeresa kuti vasa progress in life. Chandiri kuda kukuudza mwana wangu ndechekuti kana uriwe wasvikirwa nevana vangu vakakuudza kuti baba vane nyoka, uyai muitore, ndinoti kwauri aiwa izvi zvinotoda vakasimba, because kana mukangokaruka mauya pamba pangu munobva ipapo muri mucoffin, not because of mishonga, but I will do things zvekuti munobva pamba pangu muri mucoffin. Vedare, iyo ndiyo nyaya yandainge ndakatumirwa navanzvadzi vedu, vakati ndizame kuvayananisa nababa vavo, but baba vakazotumira that voice note randanga ndichinareta. Ameno kuti munopaonawo sei. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadiko mukomana, yangu haisi confession asi kuti dambudziko. Ndinoraramawo ndiri muno munyika yavatorwa, ndiri mudzimai, ndinoshanda ndiri muno. Ndine mwana wangu ane 24 years, akabva kumusha nebhazi rekwatamuka, akasimuka musi weFriday akasvika makuseni musi weSaturday na 4:30 am. Saka chakaitika ndechekuti pakasvika paaifanirwa kuburukira akashaya bhegi rake. Saka iye anofungidzira kuti vanhu vakaburuka paPretoria ndo pane munhu akatora akaburuka nebhegi rake. Sezvo kwaiva kuusiku ndofunga munhu akangoitawo mistake, pamwe buda mabhegi anga akafanana ere handizivi. Saka paakaburuka iye haana kuwana rake bhegi, ende mubhegi mune zvinhu zviri important mukomanashi, manga muine madocuments ake akanyorwa zita rake. Saka ndinokumbirawo nenyasha dzaMwari mukoma mundibatsirewo please, kundishambadzirawo nyaya yangu neveruzhinji, kuti kana paine akaburuka nebhegi iri, kana kuti paine munhu ari kunzwa nyaya yanoziva munhu akaburuka nebhegi, please ndapota zvangu ndibateiwo panhamba idzodzi, kana kupa munhu wacho, kana maybe anogona kunga akataurawo kuchirongwa chenyu kuti ane bhegi raakaburuka naro risiri rake, munongondizivisawo kuinbox kwangu panhamba idzodzi. Ndinotenda zvangu mukwasha nekundibatsira kwamuchaita. Ndo voice message yatakatumirwa namama. Kana kuri kunzi maybe ungava wakabatanidzira bag iro ukafungidzira kuti nderako, please inbox me and then tione kuti zvinhu izvozvo zvinokwanisa here kuzodzoserwa kumuridzi wazvo. And also I will be posting nyaya iyi kuFacebook. Vedare awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tinawo muzuva ranhasi. Ngatisanganei kune mamwe machannels kwatichange tichiposta live yatakaita nezuro natete mamoyo and also European Confessions.